vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo kunyange zvikazonzi ndafa, but at least ndinenge ndareurura. Kunyange kudenga ikoko kwandichazoenda, at least ndinoudzawo Mwari kuti ndakareururawo. So when you post my story, ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisa. Ininiwo mukoma pakuromba kwangu takashandisa kamba, saka kamba iyi ndakabva ndazobatanidzwa moyo wangu nemoyo wekamba iya. But yei mukoma, ndaneta, ndava kuda kufa nekuti hama dzangu dzose dzakapera kufa. Iniwo mukoma, ndiri murume, ndine makore 37 years ekuberekwa. So izvi ndo zvakaitika ipapo pacho pandakaromba. So mukoma, neng'anga iyi takati tapedza kuita dzimwe mhiko idzo dzatakaita tichiri mudare ravo sekuru ivavo, ndokubva tazoenda mugomo. Saka tiri mumugomo muya sekuru ava vainge vachitsvaka chimwe chimuti chiya chinonzi chimufa ndichimuka. Saka vakabva vazoita mhiko dzavo dzekuti kunyange zvikanzi right now, kunyange munhu akauya nepfuti mukoma akandidhura nepfuti iyaya, ndinobva ndamuka. Ende vakaita mhiko idzi vachitondiudza kuti ndinoziva kuti vazhinji venyu kana paya pamunenge maona kuti hamuchadi kurarama, munenge mava kuda kufa. Saka handisi kuda kuti unge uchizozviuraya. Wazvinzwa here muzukuru? Nekuti kana ukazviuraya zvinhu zvako zvinobva zvazodzoka kwandiri. Uri kufanira kuti unge uchizofa kana nguva yako yakwana. Zvinhu zvako pazvinenge zvava kuda kukuuraya, ndo paunofanira kuti unge uchizofa iwewe. Yes mukoma, sekuru ava vakatondibudira pachena ipapo pacho pavakatanga kundirombesa vachindiudza kuti unozviziva here kuti zvinhu izvi zvandiri kukupa one day zvichazokupandukira, kana zvakupandukira then zvichazokuuraya. So mukoma, tirimo mudare ravo. Sekuru vaivaya vakabva vazotora kamba, mushure mekunge vatora kamba vakabva vazotora moyo wayo, vakabva vazoti ndinge ndichidya moyo wekamba. But kamba, moyo wekamba iya ndakaudya uri mumbishi. Vakabva vandiudza kuti vainge vachizondipa imwe hari. Saka hari iyi vakati ndinofanira kuti ndinge ndichizogara nguva dzose. Hari iyoyo ndakaiisa pajecha. Saka ndakazoti ndasvika kumba ndokubva ndazoenda kurukova, ndokubva ndazotora jecha. Saka ndinoti pano nepapo pandinoona sekunge jecha riya parinenge rava dry, then ndinobva ndazotora mvura ndobva ndazomwaya. Hari iyaya inofanira kuti inge ichingogara iri pamusoro pejecha riya. Saka hari iyi mukoma yakazara neropa, ende ropa ririmo muhari imomo iropa rehama dzangu. Ndakapedza dzose, hama dzangu dzakapera dzose kufa. Apa mukoma, inini hangu ndangosara ndiri ndega. Saka ndinogara ndichingozvibvunza kuti zvino mhiko dzacho zvadzisinganditendedze kuti ndige ndichiita mwana kana kuita mukadzi, changu chete ndechekuti ndinongoenda ndichingonotenga mahure awa, ende uye mahure acho handitotendedzwe kuti ndinge ndichirara nawo usiku hwose. Ndizvozvo zvemashort time. Saka kana kuri kunzi kana ndiinewo havi yekurara nemukadzi usiku hwose, zvandinoita mukoma ndezvekuti muHarare muCBD umo ndinoti kana kunze kwasviba ndinobva ndangotanga kungodriva motikari yangu ndichingotenderera ndichiti pano kana ndikarova 1 round ndobva ndambotsvaka pekupaka ndobva ndamborara. Then kana ndava kunzwa kuti ndinenge ndava kuda imwe round ndobva ndaenda zvekare kune rimwe hure ndobva ndatenga zvekare imwe round. Saka ndo upenyu hwangu ihwohwo hwandinorarama. Saka zvandisingatendedzwi kuti ndinge ndichigara nemukadzi. Zvino kana kuri kunziko kana ndikarwara nhai hama dzangu, kana ndikarwarawo mhuri yeZimbabwe ndichachengetwa nani. Mari hangu ndinayo, but still right now ndava kunzwa kuti I am lonely. Ndinogara ndega. Apa zimba racho randakanzi ndinge ndichivakisa rine marooms akawanda sei. Apa ndinotogara ndichitongoona madhimoni. So ndinokwanisa kutongoti kana paya pandinenge ndabva kunotenga mahure acho iwayo ndinotoona kana madhimoni atori mumba mangu handichatombomatyi. Mazuva ekutanga ndaimbopota ndichimatya, but iko zvino kunyange ndikaona chinhu chinotyisa zvinengei handichatombotyi. Kunyange zvidhoma izvi zvikamboita zvichindivhundutsira, but ndasvikawo pekuti handichatambozvityi zvidhoma izvozvo. Saka ndauyawo pano ndichitsvakawo anokwanisa kundibatsira, anokwanisawo kundisunungura, so that ndinge ndichingofa, ndinge ndichingonotarisana naMwari wangu, Mwari vange vachingonditonga, because ndakatotadza already. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva
kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi I am ready to die but ndakanoitiswa miko mukomo. Hey, pakaipa ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndiri nesi, saka pane imwe mhuri iyi mukoma ine mari dzayo, saka mhuri iyi yakaunzawo umwe murwere pachipataro pandinoshanda. Tinoshandawo pano papare, saka mushure mekunge vaunzwa murwere kwavo vakabva vazondipa mari. Saka mazuva ekutanga apo pavainge vachindipa mari yekuti ndige ndichipota ndichimutarisira murwere kwavo, ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda ndisekuru vavo, but nekufamba kwenguva manje murwere uyu akabva azondiudza kuti iye ainge akauya kuno kuZimbabwe hanzi a very long time ago. Saka mudhara uyu iye anoti haatomborangariri kuti kuzimu kwacho akauya rini, but iye akangoti vana ava zvamunoona ndini ndakatovachengeta kubva vachiri vana vadiki, because iye akashandira baba vevana ava vacho vakazondipa mari. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekudai, kuswera zuro ndakabva ndazopiwa kamwe kamudzi, saka vakangoya nekamwe kamudzi, so vakabva vanditi kamudzi aka ndaifanira kuti ndinge ndichikaisa pasi pepilo yake mudhara uyu. Saka mudhara uyu iye akanditi anobva kuMalawi, even though vana vaya vakandinyepera kuti ihama yake mudhara uyu, but akabva ati vari kunyepa mani, vari kunyepa vana ava, ndiri kurwariswa nezvinhu zvababa vavo. Zvinhu zvababa vavo zvandakabata ndo zviri kundirwarisa, saka havasi kuda kundidzosera kunyika kwangu. Ndikabva ndamubvunza kuti nai mudhara munobva kupi, but already ndainge ndatonzwa kutoti neaccent yake munhu wechirudzi, but ndainge ndichida kungonzwawo confirmation yake. Akabva ati ndinobva kuMalawi, ini ndinobva kuMalawi, and it seems as if haachatomborangariri mudhara uyu kuti kuMalawi kwacho anobva kupi. Saka ndakazoti ndapiwa kamudzi kaya, ndakati ndichikanhuhwidza iko kanonhuhwa kuita kunge jinja, but ndikabva ndazongonoita sezvandainge ndakaudzwa kuti ndinge ndichizoisa kamudzi kaya pasi pepilo yake. Nawo mudhara uyu mukoma haachatauri kana kudya, saka nawo ndava kutya kuti zvimwe kuda mudhara uyu anenge ari kuda kutochekereswa nevana ava. Apa vane mari, apa vana vadiki sei. Saka vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoisa mushonga uyu pazasi pepilo yake, ndobva ndazousiya usiku hwose. Saka ndakati ndiri pa night shift ndokubva ndazouisa mushonga iwoyo, mangwana makuseni ndokubva ndazoutora. Saka vakabva vazonditi kana ndazoutora mushonga iwoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizonourasa panze pegate. Saka ndakati ndava kudzokera kumba ndopandakabva ndazongourasa mushonga wacho iwoyo. So handiziviwo mukoma kuti vanhu ava zvinhu izvi zvavakandiitisa ndovabvunza here kana kuti kwete. Like ipapo ndakazoti ndadzokera kubasa, ndo umwe wacho paakazouya ndokubva azondipa $1,300. Ndakavabvunza kuti mari iyoyo ndiyei, vakati nesi imimi mune moyo wakanaka, so we are just saying thank you. Ndava kutyika kuti zvimwe kuda mudhara uyu kana akazofa maybe anokwanisa kuzondipfukira. Ive dari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna nesi avo. Zvakangoma hazvo vedway, hanzi even though haachataure hake, but ndakatoenda padhuze naye mudhara uyu ndikabva ndamukumbira ruregerero, and I hope kuti wherever he is right now he is going to forgive me. Ndinongonamata kuti dai Mwari mudhara uyu arekedza kufa, but akura mudhara uyu manje. Hey, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndinopotawo ndichirara nembudzi, ende ndikutoona kutoti kasystem aka handichatombokwanise kukasiya. Saka kasystem aka mukoma takangokatangawo apo patainge tichiri vakomanawo vechidiki, panguva iya yekuti tainge tichingoita experiment. Saka neshamwari dzangu taiti kana tiri kumombe zviya, then taibva tatanga kurara nemombe, mbudzi, then vamwewo ndo vaizozamawo kurara nemadhongi, but inini izvo zvekurara nemadhongi inini hangu ndainge ndisingatombozvifarire. Huku ndo yandakazombozama, ndikabva ndaona kuti huku nainge isingandinakiri, but mbudzi manje ndakabva ndazonzwa ichindinakira zvelast number chaiko. So
so vamwe vangu mukoma vakazosiyana nako kahunhu ikako kekupota vachirarawo nezvipfuwo. Iniwo mukoma ndakabva ndatopretenda sekunge ndainge ndatosiyana nazvo ndokubva ndazomitisawo musikana wangu. Ndakati ndamumitisa ndokubva ndatizirwa nanhasi uno ndichigere naye mudzimai wangu, but handina kana kumbogara ndasiyana nahwo hunhu ihwohwo hwekupota ndichirara nembudzi. Zvandainge ndichingoita, even though ndainge ndatova nemukadzi, ndaiti paya usiku ndaibva ndangobuda ndichiita sekunge ndinenge ndichienda somewhere, ndaibva ndangobata mbudzi ndobva ndatotanga kutoita bonde nayo. Even right now zvatova worse mukoma. Ndakazouyawo kunoko kuJoni, but mukadzi wangu manje zveJoni haatombozvifarire, saka most of the times anenge ari kuzimu. Saka ndinoti pose pandinoenda kumusha mukoma ndinotombonyepedzera sekunge ndinenge ndatombobuda ndaenda zvangu out, but ndinozoti paya kana kwava usiku ndinotombotanga ndatombonodongorera mbudzi dzangu ndobva ndatombotanga ndarara nadzo. Idzowo mbudzi dzacho dzatojairira. Mazuva ekutanga dzaichema mukoma, dzaichema zvisingaiti, but zvaizvezvi dzinototi paya kana ndikangosvika dzose dzinobva dzatoti zii, dzobva dzatonyarara. Ndinosvika pakuita zvinhu zvangu pakutopedza mbudzi idzi mukoma dzisingambochemi, dzisingamboite sei. Ndiyo confession yangu iyi yandinayo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu wei. Please ngatitaureiwo navo mucomment section mukoma vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Saka inini pandakauyawo kuno kuSouth Africa at that time hangu ndainge ndichiri nedzungu, handidi kukunyeperai because ndainge ndichizviudza kuti ndakanaka, uye zvekare pandakapindawo mulocation imomo mainge muchigarawo sisi vangu, then vanhu vakabva vatanga kuti ya mwana uyu akanaka, mwana uyu akanaka. Saka varume vazhinji vakabva vazotanga kundiudza kuti vanondida, and pressure yacho mukoma it was just too much. Saka ndaiti kana ndikadanana neuyu ndikamudya mari ndobva ndamusiya, ndikadanana neuyu zvekare ndobva ndamudya mari ndobva ndamusiya. Kudzamara manje sisi vazondiudza kuti varume ava vauri kudanana navo, it is not that they love you, but varume ava vachazongosvika pakukudhamba, unofanira kuti unge uchingosarudza munhu wani. Saka banguru vakabva vazoipindirawo nyaya yacho iyo, because pane vamwe vaitopota vachitoya kuzotorwa pamba pasisi ipapo pavainge vachigara. Saka banguru vakabva vapopota nekuda kwekuti nekuda kwekuti ivo banguru ndinova respect zvisingaite, ndakabva ndazongoti banguru mimi chinditsvakirai munhu uyo wekuti ndinokwanisa kuzodanana naye, munhu anenge ari right. Saka banguru vakabva vachizonditsvakira manje umwe uyo wavainge vachishandidzana naye. At that time ainge atongoriwo munhu ainge akatongosauka zvekutoti ndainge ndichitonzwa kutonyara naye, but out of respect ndichitongorespektawo banguru ndokubva ndadanana naye. Saka ndakadanana nemurume wandainge ndisingade, ndichingozviudza kuti uyu munhu uyu ndikuda kumudya mari, ndikabva ndazomuramba. But now manje mukoma akabva mukutenga rimwe zimotikari, ava neimwe mari, ende ndava kufunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichimuurayira mukadzi nemwana wake ange achidzoka kwandiri. Zvakaitika mukoma mainge muri mugore ra2022 pandakatanga kugara naye. Zvino takati tatanga kugara tose mukoma ndikabva ndaona kuti munhu uyu atondimitisa. Apa ndainge ndisitomborina kana kutombotarisira zvangu, because ndaitopota ndichinobayiwa madepos, because ndaitopota ndichitonobayiwa madhepo angu in secret, but handizivi kuti chii chakaitika ipapo mukoma. Ndokubva ndabatira pamuviri, because ndakangoti ndaskipa maperiods angu. Ndikabva ndati iyi inhumbu, because handisi munhu uyaya anoita ma-irregular periods. Mwedzi unotevera ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndatova nepamuviri. Then in secret ndakabva ndazobvisa nhumbu yaya, ndakasvotora nhumbu iya, then iye manje haana kutombozviziva kuti ndainge ndabvisa pamuviri. Ndakangomuudza kuti ndainge ndichinzwa rimwe jeko, rimwe zikujeko rainge richindirwadza, izvo ndainge ndatoita miscarriage, ndichiita heavy bleeding. Zvadaro mukoma ndakati ndabvisa nhumbu iyaya ndokubva ndazotanga manje kuti ndainge ndichinwa mapirits, uye zvekare ndichibayiwa madhepo kuzonosvika tichizonorambana, because iye ainge ava kuti ko iwewe what is wrong, because it seems as if hausi kuda kundizvarira plus
kunetsana katainge tava kuita ndokubva azofind out kuti ndainge ndatova zvangu nechimwe chikomba chandainge ndichidanana nacho ndokubva tazorambana paya. Zvino takati tarambana mukoma ndokubva ndati usingo hunonakidza, ndikabva ndangoramba ndichingoenderera mberi ndichingodheita varume vakawanda ndokubva ndakanganwa nezvake. Saka ndakabva ndazodanana manje neumwe murume akabva azoti ndoda kuti unge uchiuya kuprovince kuno kwandiri kugara, achiti ndatokutsvakira basa. Ndokubva ndaenda kuprovince kuya. Saka 2023 yose mukoma ndainge ndiri kune imwe province, but ndakabva ndazongoboeka nawo nezvakandibowa ndokubva ndazodzoka kunoku kwandava kugara right now. So ndakazoti ndadzoka kuno mukoma ndakarwadziwa ndichimuona ava nemukadzi, uye zvekare at that time mukadzi wacho ainge atova nekamwana kacheche. Zimotikari raakatenga mukoma, what a beautiful car. Then iye manje akabva achizouya manje achirakidza banguru motikari iyoyo, and on that day mukoma akatongouya ndisitomborina kana kutombogeza nditori janki zvangu. Ndokubva atosvika paya ndokubva vatotanga kutokurukura nabanguru achitotaura nasisi. Inini haana kana kumbotaura neni mukoma, ndainge ndakatogara panze ndichiti zvimwe kuda munhu achataura neni, but akangoti tarisa kahwani ndokubva atongoenderera mberi achitongotaura nabanguru nasisi vangu. Ndakabva ndapinda mumba mukoma, maziso angu ainge atozara nemisodzi ndichitanga kuregreta. Ndakabva ndarwadziwa ndikabva ndati zvino ndoita sei. Zvino kumusha uko mukoma ndine vamwe vatete vangu ava mukoma nderimwe zimuroi rekuti rinotyisa kana zakayose mukoma. Vatete vangu ava vazhinji vanotovatya, saka ndakatotaura navo vatete vakabva vati izvi zvinoda kuti iwewo unge uchiuya kunoko tobva tazotaura, because ivo vari kufungidzira kuti maybe ndikuda kuti kana paya pavanenge vachinditumidzira maaudio then ndobva ndazotumidzira vamwe vanhu maaudio. Saka vakabva vati iwewo unongozviziva hwani kuti ndokubasa ikoko, because ndakavati vatete ndikuda kuti munge muchindiroyera umwe munhu. Vakabva vaseka vakabva vati ukwane iwe kasi kuda kuti shave rangu ringe richindigara masikati nemasikati here. Vakabva vati asi handiti unozviziva kuti ndokubasa here, but uya kuno tisiyane nezvekutaura zvemaaudio awa. Saka vakabva vati ivo vanokwanisa kugadzira uyo murume wandakambodanana naye ndisingamudi. Then vakati kana vakangomugadzira mukadzi wake, it's either iye anokwanisa kufa kana kuti vanokwanisa kumuurayira mukadzi. Then mukuzonofamba hanzi mukadzi wacho manje anobva abatwa iye kuti ndiye ane masari, zvichinzi sari rake ndo rinenge rauraya mwana obva vazorambana. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo kuti zvinhu izvi zvandikuda kuita izvi zviri right here, zvine pundutso here. Ndinorwadziwa mukoma apa right now ndikuzama kuti ndike ndichitsvaka basa apa mabasa acho hakuna. Unongozivawo kuti kana ukaramba wakangogarawo pamba pevanhu vanozongotanga kungokuitira tumamudu like saizvezvezvi sisi vangu vanongoti vakangonzwa kungoboekana nechinenge chavabhowa vanobva vatondituka kuti izvezvezvi dai wanga uri iwewe uri kutochengetwa nabamunini, unoona kuti ari kuchengeta sei mukadzi wake. Zvinobva zvandirwadza mukoma, because mukadzi wacho unyazokuona kuti munhu anochengetwa. But mukoma, this is what I am thinking. I don't know if I should go ahead. David ari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ndakambozama kumuudza kuti dai wasiyana nazvo, just try to change your character. Since you are very young and since you are saying kuti you are very beautiful zvekuti varume vazhinji vanotokuchemera, one day you are going to find your own husband. Dai wanga uri iwewe uri kuda kuurayiwa kana kuurayirwa mwana, how were you going to feel? Saka iye akangoti no answer mukoma right now, no answer. Pakaipa.